Vai ter só zukuru masura boere. Zuru pam dere, zuru didi. Esse Azukuru, thanks very much for waiting. Thank you very much. Nekumira. Mas vanondrukuzama kubata time. Vanondrukuzama kusvika pastream nenguva. Ngatingoshare stream yedu kune vamwe handiti. Ngatingozivisa vamwe kuti zvinhu zviya zvatanga. Handiti. Maswera sei. Muri kundinzwa here zvakanaka? Ndonzwika zvakanaka? Ndonzwika zvakanaka here? Time dzandamuka zvachona nezo ndanonokaurara. Nezo takanonoka urara tiri kustream kwa Bliss Moshes. So, okay. Maswera boy here vazukuru vasekuru seita. Thanks very much for invite vamwe. Thank you. Ndikuona our number is growing. Number yedu iri kukura. Nhasi tinaye mukomana, nhasi tiri kumboita chit chat with Biriot Zim Studios. Aditi. Toda kumbotaura naKelvin today. We are going to be chatting naKelvin. Ndoda kumutsvagira musikana. Shuwa YouTuber kura kudaro ane channel iri kukura zvakadaro. Onzi ana musikana shuwa. Kana naye ndoda titombomuona panapa nhasi musikana wachona. Thanks very much vari kushare. Welcome to the stream. Welcome to the stream. I can see number yedu iri kukura ndini. Number yedu iri kukura. Right. Tendai Chengeta, thanks very much for waiting. Very good. Juliet Saumba, very good. Thank you very much for waiting. Simbarashe Lembana, wakanyanya mzukuru, ndinokutenda nesupport yako. Simba wakaoma. God bless you so much. And Charlotte Muvango. Zurukudi mzukuru wangu. Thank you very much for all your unwavering support. Slim Shamiso ndiwe wega. Ndiwe wega mzukuru wangu. Sekuru waombera nasi. Thank you so much. Thank you very much. Ndaswera zvakanaka. All right. Ndikunzwika. Right. Sesi wandivenga mazuva ano. Wandivengerei chaicho. Mbondiudza Cecilia Utombo. Wandivengerei. Naimwera dziva mai vangu. Ndotsanda boto mukadaro. Apa makatedzana mega vairadziva natendai chengeta. Vana mai vangu. Kelvin Kechi. Zvukudidi. Thank you very much. Zvukudidi. Right. Judith Chikandiwa. Waswera sei mwana wanhanzvadzi yangu. Kuri sei kwauri? Okay. Thank you very much. Umwansanda kwasisa ndiani? Ndakanda papi ndakudarikira. Nditenderwe kudarikira. Ndozva ndandapa naMelania. Melania zviri kufamba here. Thank you very much for all your support. Your unwavering support. Right. Florence Siziva. Hapana pandinodiwa kumana. Ndana mai vangu vesa. Zviri kudi? Muri sei amai? Florence zvokufamba here. Ndakablessewa panapa. Ndakablessewa panapa. Yes, Bridget Mwashita, zviri kudi. Thank you very much Bridget nekuuya muzukuru wangu. Aiwa kana ukasauya kabasa harifambi. Faith
Wait, Marimo, Rufambere, thank you very much. Kwaswerwa sei kwamuri, Sondwe, swema handigone newe mzukuru, hayi handigone newe, ndochokwadi chaicho, handisikuda kuwanza zvokutaura. More blessing, ndiwe wega. Zviri kudidi? Rufambere, thank you very much. Joyce is always the first person kusvika live stream. God bless you so much, Joyce Napea, Rufambere. Right, learn more. Unopota uchimbotumirawo mari dzedrinki kuna sekuru. Learn more iwewe. Right, Flexi zvukudidi, mzukuru wepedyo. Kyle, zvukudidi mzukuru wangu, ndagona here? Pakati chikwa Kyle. Izvo. Pakati Kyle pakaita Kyle. Kyle handini. Kyle. Handisikuda kukanganisa mazita evanhu. Chirungu kai. Mukomana. Ndikaili. Kyle. Ndiani? Kylie. Ndiudze kupasi uko mzukuru negenda yako takunetsana ndiri kuti uri mukomana. Vamwe vari kuti aiwa zita ndirisikana. Taurira neni kupasi uko mzukuru. Ndikaili here kana kuti Kyle? Unodanawo chiti chii? Namba iri kukura. Thank you very much. Leon Madzivanzira, zvokudidi? Thank you very much. Thank you so much. Funny, zvokudidi? Thanks very much. Handiri kudziona nhasi ndatouya nadzo. Sando edzimai ndakaitira imimi, ndiri kupa imimi sando. Handiti? Right. Nhasi tina guest wazukuru, handiti? Nhasi tina guest watinaye. Guest wedu today is a YouTuber as well. And kuchannel kwake kunonakidza. Indototanga unakirwa kubva pa intro chaiyo. Ndinotapirirwa. I'm one of his biggest fan. So ndinokurudzira vazukuru kuti nemiwo endai munofollowa Biriot Zim Studios. So today we're going to be talking to the man behind. Hatingati behind here because ndiye anenge aritori pamberi. But he's the man behind the Biriot the Zim Studios. Anonzi Kevie. He's going to introduce himself. So, Mr. Kevie, you are welcome. Pinda studio. Muzosangana nemhuri yamira kuti izosangana nemi. Joao andagoni. Joao zvokudidi? Ndokuziva zvangu. Nechitoziva zukuru wangu. Zvokudii mzukuru wangu? Thanks very much nesupport Joao. Isusu tozoziva jaira Joao yakaina ZH. Waiziva? Indo chaiye. Handiti? ZH. Waiziva? Indo chaiye. Right. Sikugamuchirei. Uncle Saint, right. Ndafara kuva nemi nhasi. Zvikufamba. Thank you. Kufara chaiko kuwapa Saint TV. Kusuwira ko. Ndemugara chikukura. Kuti ndichauyawo pa Uncle Saint TV. Ndichauyawo pa Uncle Saint TV. Yet I am. This is our family channel. Munhu wese ari free kuuya. And neso futi tanga tichitoti dai tambova nemi. And I'm so excited to have you tonight. Alright, ndongokumbira regero ne quality video yangu, quality camera yangu, phone yangu yazondrasisa. So I'm using PC. Alright, I know it's okay. So, okay. Guys, chimbomirai kuuya ndaona pane
touya pavada kupinda toda kuti timbotanga tataura Biriot Zim Studios adeti yese yakatakurwa iri ipapa. So thank you very much nekuuya. Otherwise kuse kwamuri. Right now I'm in Bindura and kuri bo but kupisa chete ango kuri kupisa kubindura. Serious? Kuri kupisa. Ndokuzwa kuti wanzotaura nechirungu chishona handotoziva kuti chinokunetsa, so you are free, you can be unogona kunge uchitaura nechirungu. Thank you very much. Uchakwanisa kumixa so that it can also go well for me and with other people that are watching. Thank you very much, Uncle Said. Yeah, so chitudza ndiani anombonzi Biriot Zim Studios. Tongozwa kuti Biriot Zim Studios. I might say I might say, like, my name is Kevin Biriot, and I'm 22 years of age. I'm from Chinoi, but currently I am in Bindura because I'm schooling actually. For the meantime, I'm doing a degree in social work, a bachelor's degree, and I think most of my time, like, I've lived my whole life in Chinoi, Ndakura Chinoi. Chinoi ndo kwangu. Chinoi is my hometown. All right. And my primary. And I understand. Mati? Okay. I understand with the Biriot Zim Studios. You're one of the biggest YouTube channel in Chinoi. Yes. I'm gonna say it. I'm the first YouTube channel to reach over 1,000 subscribers in Chinoi. So. Yeah. I know it's small, but I'm proud of myself. Because I always celebrate every achievement that I have, even small or big. As long as it is an achievement, I celebrate. Wow, that's great. Right. So you said you are 22 years old and your name is Kevin Biriot. Yes, I did my primary level. In Bindura, I'm doing it. Yes, I'm actually schooling. But like I said, I've lived in Chinoi my whole life. I did my primary there. I did my secondary there. So my primary level, I did at Child's primary school. And then my secondary, I did at Chinoi 2 high school. And I think so far, that's what I can say. Okay. Right. What I'm going to do, Pazukuru, ndaisa link, anything charukuda kubvunza kubva kuna Biriot Zim Studios. Ndikandishansere kuti Biriot Zim Studios. Why? Because that's the name of his channel. Yes. So the YouTube makazvitanga rini and makainspire nani kutanga the YouTube? Thank you for asking that question. But I started YouTube last year, but then I was not serious. The reason why I started YouTube is because I wanted to showcase my talent. I am into football, so the first YouTube channel I is the Biriot the Footballer. And when I uploaded my video, but then I wasn't uploading my videos every day. I would upload a video Nasi and the other video maybe a month later. But then I watched the Kundai Tima. There was this video Kundai Tima that I watched on YouTube. I was so inspired and motivated to an extent that then from there it was never the same. That's when I started YouTube. That's when I created. So Biriot Zim Studios, I created Biriot Zim Studios last year. And when I created Biriot Zim Studios, I started to be serious about it. I started to be consistent. And I'm more like a person who is more into social media. So that's when it all started. Last year, Biriot Zim Studios was created. Okay, last year. So kuroti mane almost mane gore muri mu the YouTube. Saka onega uyu anza Rivado
muchaka atanzitaura neshona iwe uri muzimbabwe ndisari kudada andisi kudada ndichangosanganisa kuti zvibalance sorry wangu sorry ndichaita kuti zvibalance Alright, don't worry, ndichaita ndichivapindura zvangu ako. Tinoda vazukuru, tinoda kusanganisa kavazukuru because channel yedu yakura to an extent yekuti zoni hatichangoonekwa muZimbabwe chete for your own information. Takonekwa kure, so I'm very sorry for those vasingafarire kunzwa chirungu, but chirungu ndochatovapo. Anzina plug said Ariano, anzi makadzidza pachemagamba. Pachemagamba ndopandikadzidza panonzi pachinoi too high. Ndopandikadzidza pachemagamba. All right. Yeah. All right. Saka Plex ari kutoziva zvo. Yeah, Plex aziva. Yes. So ndudzei mati muri ta degree rei, bachelor's rei. Social work. Social work. I'm doing social work. Oh, social. Yes. That is great. So, chichakakupushawo kuti muite the degree social work. I might say kuti I was that kind of person angasiri serious nochikoro. Back in the days in grade 7. Ndakakuudzai Uncle Saint right now kuti I barely remember my results in grade 7. Anditombomaziva. But pandakazosvika form 3, I started to realize kuti inini I'm supposed to be serious about my life. And ndakaona kutambura kukuita vanhu zvinhu zvinonetsa. Saka ndakaona kuti inini if I get an opportunity kuti ndakapasa form 4, ndakaenda form 6, ndakaenda university, I want to help people. I want to, you know, all the time ndiri munhu wekungoti ndinobatikana ndakaona munhu achitambura. Munhu wese ndozvaari, but inini ndakaona kuti ndakaona mukana, panenge ndaona mukana wekubatsira munhu ndofana kushandisa. Saka I always see myself kuti maybe if I do this I might help people. So social work ndopandaka choose a social work so that I can help other people. Something like that. Andatenda ichengeta handi nacho chirungu Biriot ndikutodzika. All right. All right. Yeah, mati yangu. Pane zvimwe zvangotora attention yangu. Rega ndipinze someone. Rega ndipinze mbuya Tawa mustudio vazombokufaya nemubvunzo. Ndembobuda mchana. All right. Anzina Melania Kanyera. Hello. Zviri kudii mzukuru wangu? Ndiri right, makadii sekuru? Ndinofara, kuri sei kumba? Kumba kuri right, tovhunzawo mimi nebasa. Isusu tiri right, chimbotaurai naye Biriot. Imimi ndoda, unonzani Biriot? Biriot, makadii? Ndiri pangu, wakadii yako? Ndiripo. Aiwa, tangoda kufarira age yako nezvauri kutaura is so interested kuti uri kuda kubatsira vanhu. Kumasuro kuti mangwana muri ana president vamangwana kaini muda kutibatsira ende ndanzwa kufara kuti waitombotamba zvako nechikoro ukazongochinja. Saka kureva kuti kune vakateererawo vari kuchikoro nevari kumbotamba vachadzidza kubva kwauri. Ichokwadi. Zvokuti iwewe ndamunzwa kuti nzanza hagoni shona, ndatambudzika kuti hagoni shona, ndikazonzwa kuti kuchinoi, ndikazonzwa kuti unozviitisa. Hakuna munhu anorasa rurimi rwamai vake. Ichokwadi, mondiregerera ipapo. Ichokwadi, hakuna munhu. Handisi kuti usataura chirungu, asi hakuna zvakadaro. Zvokuti munhu anobva atoti even ukagara kupi, chero ukagara kupi ka accent yako inototaura kuti haiwa hausi murungu. Saka chirungu tingachitaura zvedu, asi handizosviki paextend yekuti handichagoni shona. Tinenge ndatomboseka zvangu, asi I love your spirit. Thank you very much. Thank you, my
I love your spirit and ramangwana rako rakajeka mwanangu, ramba wakabata pawakabata ipapo. Yes, maita basa mama. Spirit yokungoda kubatsira munhu chete, izvozvo chete zvakatoringana zvega. Ndizvo chete zvandangopindira kuti aiwa usazocheuka, ramba wakabata pauri ipapo, nokuti Mwari ane chikonzero nazvo. Chokwadi, maita basa. Gore rapera ndandiripo zvangu pabindu rakamwana kangu kachiitawo zvakaita ipapo. Ndoziva ndandiripo. Wangu akapedza, ndandiripo zvangu tichipemberawo. Asi ndafara zvikuru nespirit yaunayo. Thank you very much. Rega ndisirewo vamwe vapindi. Alright, maita basa. Ramba wakadaro, usazochinja kana kuchinja mafambiro kana kuzonyepera vanhu kana kuzoba. Unoona Mwari anotama pamunhu. Chokwadi. Saka ramba wakangoshinga, zvine chikonzero mauri. Yes, chokwadi. Rega ndibude mwanangu, vamwe vapindewo tenzwewo zvinoita vamwe. Tokusuvira rombo rakanaka. Unopedza nini? Next year, but I think 2022. Yes, 2022. Yes, I'm in my second year. I'm in my second year, and next year I'll be going for attachment. Right now, I'm looking for attachments. All right. Aiwa zvinoita. Nokuti Mwari haamborasi munhu anenge achida kuita zvakanaka. Mwari anokumiririra uchidzorawo vamwe vaunoona vasiri kuita zvakanaka. Muchidzorana, toziva kuti kumakoleji uko zvakawanda zvinoitika. Chokwadi. Misikanzwa, vamwe vanotorasa hunhu chaihwo hwokumusha vachinakirwa, saka munofanirwa kudzorana. Nokuti kune vamwe vana vanoita zvakaipa vasingambozivi kuti zvinorwadza mubereki zvisingaiti. Saka unofanirwa kugarawo navo pasi uchivataurira zvawataura pano, kuti unoziva kuti nini ndaimbotamba nechikoro, but thank God Mwari akandichinja. Vamwewo uchinjewo vamwe vanhu mukuita kwako waona. Maita basa. Alright mwanangu. Mwari akukombore. Thank you very much. Same to you. God bless you. Chokwadi, like I was that person angasi serious nechikoro. Anjetomboziva maybe my units angu andakabuda nawo grade 7 ari kuma 20 something. But then pandakatanga kuenda form 1, form 2, I started to realize that I'm supposed to be serious about my life. And then I started to be serious for sure. And then form 4 ndakabva ndabuda ndakapasa. And the surprising part about my life is that from the moment that I realized that I have to be serious, I started to involve God. Like, God, I don't know anything. I'm putting you in front of my life. Be my manager. Teach me how it can be done. I know it's going to be hard for me, but teach me how it can be done. So it's how it started. Then in Vandaenda A level, Pandagaenda A level, ndakanonoka kuenda A level ndaitoshaya nzvimbo because ndasina nyasopasa form 4 yangu. But then ndakazowana nzvimbo pachimwe chikoro form 5, form 6. You know, the way God can change someone's life, it's amazing. God can change someone's life in a blink of an eye. Ndakabuda pachikoro chandayidzidza inini, I was number 3. Pandakanotora marizauts angu, pavakaziva marizauts angu eform 4, they were surprised. Vakandirambira kuti haasi ndiwo marizauts ako eform 6. Ndandisina nyazopasa form 4, but form 6 ndandakapasa zvokuti pachikoro chese ndandiri pa number 3. They were surprised. Ndandire 12 points, and people were surprised kuti ndiwo marizauts akabuda nawo form 4, and this is how you did form 6. So it's like I've always seen how God can change someone's life in a blink of an eye. That is why all the time, all the things that I do, I always put God in front. So it is what it is. Anyone still in the studio? Hello? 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 Yes. Hello? Yes, hello. I can hear you, uncle. Mukuru wangu andajoinisa meno chichiri kuitika. Okay. Yeah, akatinze vamwe.
Yes. So ngatiuye titaure na Biriot handiti uyai tipinde mustudio link iripo pasi, so let's come tizoita chit chat na mukoma Kevie handiti saka ndiudze muzukuru aripo here muzukuru sikana amunoziva kuti chii angose handizive inini there's this phrase yandoshandisa kana ndichirifeya kuti musikana kuti mabhebhi ndinoti sheshe anosheshe munoziva sheshe. That is the phrase that I use. For the meantime hapana aripo as but pane mumwe mwana pane imwe sheshe yandiri kuda iyoyo bhomani sheshe bhomani ende mwana iyeka angosendi mwana aripo ndokuti handidimise kure chokwadi mwana bhomanje she is a novel writer, akanyora novel, maybe sooner or later vanhu muchaziva. Alright, saka ngatipasiye pakarongeka ipapo. For the meantime ngatipasiye. Yes, muzukuru wangu Jo. Hello, sekuru murise. Zviri kudii? Uri boy? Yes. Ndinofara murise. Yes, very right. Ko Joya BP yakanyorwa. Ndini? Ita uchipedza zita. Right, zvinotodzosei kuna itai my introduction Meg. Yes. Hello, yes, uri boy. Yeah, ndiri bo. Murisewo. Aini ndiri bo, I'm blessed. Ndapindawo pa Chit chat. Yes, pa Chit chat. Yes. Ndichangojoina ndangoona pasina munhu ndikatega ndipinde bani musoro wenyaya yangonzi Chit chat saka subject ndoiri kundi. Alright. Machi? Subject ndoya ndakushaya kuti Chit chat from where? Alright. Nyaya iripo tiri kutaura nemukomana. Unomuziva here mukomana uyu Nigel? Ndimuzivi. Alright, mukomana uyu ane inonzi Biriot Zim Studios YouTube channel. Okay. Kana wakambosangana nayo? So he is a YouTuber. Anoita YouTuber toita Chit chat yacho ipapa. Alright. Right. Ini ndogadzira mavideos. Munoziva kuti maYoutubers anofanira ane a specific niche kuti type yemavideo anogadzira. But Biriot Zim Studios, I have different types of niche. Ndinoita inonzi Zim Celeb Gossip yokuti maititi vakadai kana kuti munhu ari famous akadai so ndobva ndamhanya kunogadzira video rakadaro. But then at the same time I also do mamwe mavideos asiri outdated, angori regular videos. And then also at the same time I'm into football, ndogadzira mavideo ebhora, something like that. Munosupporta team ipi? Muno muZimbabwe here kana kuti kuEngland? Kwese. kuEngland ndosupporta Arsenal ndo team yandosupporta, ndo team yandoda. Then muno muZimbabwe people always say that I'm too young to support Arsenal. My friends always tell me that you're gonna die young because you support Arsenal, and I always tell myself like I'm not a glory chaser. I'm gonna support Arsenal kusvika vawina. Ini ndaimbosupporta Middlesbrough ameno kwayakazoenda. Things change with time. Things change with time. Ndobva ndachinja ndakusupporta Bolton Wanderers. Why is it that you munosupporta matimu madiki akadaro? Why is this so?
kuti vasimukirewo ka kunana Man U ana Manchester City ana Arsenal ana Chelsea vanosapotwa nembinga. I like your idea. You support zviri pasi kuti zvisimukire. I like your idea. I admire you. You know, that is supposed to be the case in life. Whenever you see someone who is down there, munari pasa. Even kunyange uri pasiwo, kunyange uri pamusoro, always lay a hand kusapota munari pasi kuti asimukire. So kuZimbabwe ndaisapota yainzi Sundowns amene yapedzwa chinzi. Things change with time. The old fashion kana yaisapota yainzi Sundown nechiyanzi chapungu inonzi chii Shabani Mine. It's okay. Ndakamboda kusapota makepekepe ndikaona ndadzurirwa muriwo mugadheni ndikati aiwa ndichazviti. Ndikati nyaya yematanga hazvipere mushe ndotobva kutimu. Ndoinoitika. Saka munoita bhora chete nemugosipi yana maititi ndozvega. No, ndogadzira futi motivational videos. I think from now on, I think I'll be making my videos my motivational videos. Oh. There are different ways to motivate someone. It could be a video or talking to someone face to face. But I've realized that I have a YouTube channel. I might have an opportunity to change someone's life. Because I don't want to lie to you, Munom Zimbabwe, as Zimbabweans, we are going through a lot. Mwanamdiki chacha in 10 years, you would be surprised kuti mwanamdiki akadai so asangana ndambudziko akadai so. So I think from now on, ndindaugadzira motivational videos zvichibatsira vanhu vakawanda, I guess so. Makatokwana here kuma motivational videos kwenyiko. Motivational videos atogadzira. Mogadzira muri mega. Hadi munombopotawo muchiisawo vamwe zvatinomboona zvichiitwa. Uyu akataurawo mashoko ake, uyu akataurawo mashoko ake. Imi makatokwana here. Alright. Andapanzwa papo. Munoziva kuti chii? Biriot Zim Studios right now is too small and I don't have enough resources. Izvo kudedza munhu kuti uya paBiriot Zim Studios and I talk to you. Nokuti hapana chandinacho hauyi. So right now I'm still working with myself. I'm by myself. I'm being creative. I'm creating my own ideas. I'm trying to motivate people, and that's it. Hello. Because inini handina equipment or anything, but musoro wangu uri kutoita kuputika motivations, $1 billion idea. Yeah. With God, I can preach to the dry bones and they become alive. Let me tell you something. What is your name? Joanna. Yeah. What a nice name you have. I mean, I've been praying to God so that I can meet a person like you. Oh, you know what? You know what? Let me tell you something. Let me tell you something. You are saying that you have many ideas. You say that you have many ideas in your head, but because you don't have enough resources, you're blowing in your mind. In life, you don't have to have enough resources to start doing what you love. If I could tell you how I started YouTube with a Samsung Core Prime. Yekuti kana ndichitsvuta video ndakupedza kusvuta video inodzima yega. But kunyange yadzima ndaitangidzisa futi. You don't have to have enough resources to start doing what you love in life. Right now, I'm gonna come in and kushansa right now. I know Naka, you know what I'm saying? But it's not stopping me from doing a live video with Uncle Chit. Maybe in the Kangan Sapakti, I don't have enough resources. I was supposed to say God is timing, right time. Right time.
Right. Alright. Mbotpemkan. Oh. Pane umwe apinda mustudio. Welcome to the show. Yes. Muzukuru wangu. Hello. Hi. Tendai. Hello. Waswera sei. Maswera sei. Waswera sei muzukuru wangu. Maswera yes Biriot. How are you Tendai? Say. Say. Ndatoona kuti ndikasotoigura kava mwangu wakutotaura kuti vakanamatirana kuti vazoonana vakadii. Wanga wasingazombohwikwe. Zviri sei. Kuri right. Inangwa namubvunza ndangopindura kubvunza Biriot. Chirungu chako perfect. Thank you very much. Chirungu chako ndachakaita subscribe pachannel. Thank you very much. Metabas. I appreciate you. God bless you. Introduction yako boze kuti. Thank you very much. I appreciate you. Munodadis. Yeah, keep pushing, my brother. God is going to take you somewhere. The fact that you put God in front of everything you are doing, yes, I know God is going to do it for you. Yes, thank you very much. I appreciate you. Just keep on doing the good job. I know God is going to take you somewhere. Yes, thank you very much. I appreciate you. Thank you very much. Okay. So Joanna wait, Tendai. Joanna ongomone chimbutaurawo Joanna. Hi Joanna. Ndakutotya chirungu changu pamwe chiziraiti ndechawasu. Hello sister Ndai, how are you? What? Wasumbia nechirungu chese. Ana wasundo varungu. Exactly. Muri right here kwemuri kwese kweyeyi. Tiri boy muri sei. Tiri right zvedu. Uripi Joanna uri kupi? Ndiri kuUnited Kingdom. All right, good. All right. Tendai uri kupi? Ndiri kuSA. All right. Victoria, SA. Yateta kuti tobuda muno muZimbabwe wako mana. Tane wazukuru ari kunze uko. Taurai. Mongoti tumiwo dzebhazi kwamuriko kuti ngouyawo kuzwa kuchando kwamuriko kwasikana sekuru garai kumba imi. Garai kumba. Inda kumba kuri kurwadza. Gorere gonzo garai kumba. Gorere gonza rinopera zvakanaka kakatikanganisa ndosaka takuda kutiza. Ratikanganisa sesu kunoku tiri mulockdown. Zimbabwe munoda kuenda kupi? Kwamunoda kuenda ndokunobva mari yenyu yebhasi, ndokunobva mari yenyu yetiketi reflight. Munoda kuenda kupi muchibva kuZimbabwe? Anenge atanga between iwewe na Joanna. Hatidi munhu asingazivi zvaanoda. This is not my show. Ishow ya Biriot. Today ishow ya Biriot. Okay. All right. Okay. All right. Thanks very much. Right. Tenda uchapesira ere chaurida kudza Biriot before wabuda hako. Biriot ndingotiramba wakatika ipapo mwana wamai vangu zvinoita chete. Oh, thank you very much. Thank you. Jaramba ndakatika ipapo. Yeah. Thank you very much. God bless you today. So, Joanna, you said that I'm waiting for God's time. Joanna. Yes. God's time is Joanna. Yeah. Joanna, ndoda kupa mukana kekupesira vanhu vakawanda vari kuradza mukomana uyu ari kuradza kuti ane vanhu vakawanda sereki vari kuda nezvake na. All right.
So rega ndikuti umubvunze wekupedzisira. Mune plan here yekuita ma-comedian stand-up shows? I might say kuti andina maplans ekuita comedy shows like stand-up comedy, no. But I want in the future, given an opportunity, having enough resources, I think I might venture into filming, making my movies or something like that. I was inspired. Imagine the way Zimbabwe right now, Zimbabwe filming is coming into the map. So I think I might venture into that maybe in the future. Alright, kana makuita mamovie muzondidedza ndikunyorerei one movie. Aiyo inobvaenda nenyika. All right. Yes, Dr. Guy, Sister Joanna, I promise you I will look for you. All right, thank you. Good luck. All right. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you. Right, Messi. Sekuru murisei. Ndiri bozo kudi mzukuru wangu. Sekuru murisei. Ndiri right. Ndafara ndataura nemi sekuru. Kana neniwo ndafara zvisingaiti. Kuri seumba kwenyu. Sekuru ndinoda kuri right. Ndinoda song yenyu inobuda paningrini pane zvinhu zvamunotiratidza. Yes. Ndakatomboda kutaurawo Messi, ndakatomboda kutaurawo zvizvo sekuru munofanira kundisenderawo song iyoyo. Yepa introduction. Yes. Sekuru song iyoyo ndinoiti kana ndichidriver ndinopate ndichicheka manhigi venyu paYouTube, so ndoti dai ndinayo ndichiiteerera zvangu. Serious? Yes. Iripo pa YouTube muzukuru, iripo pa channel ndakaiisa inonzi Ruregero, ende vanhu vakawanda vanoibvunza but havazvizivi kuti iripo. Rega uinzwe, totori nayo ipo pa channel yakanzi Ruregerero. Ndiripo murisei? Ndiripo ini. Ko rimwe drama renyu episode yenyu iri kuya rini? Because ndaimbofollowa rimwe drama renyu so rakanzi tsamba yerudo, hanzi rinana uyarodza rinana chido ndimakariita. No, apasi pa YouTube channel yakunda ichitima here. It's not my channel, I think. It's not my YouTube channel. Haisi channel yenyu? Yeah. Okay. Iplay sekuru song yenyu ndaitsvaga. Serious? Ndane time yakareba ndichiitsvaga. Iripo pa channel? Yeah, exactly iyoyo. Ndakatarisa kudenga msodzi pamatamba ose, ndicheukazva ndiri yazvipasi ivo Mwari kunemba ndiriko kumbava. Matiteto yacho inonzi chii? Kumabawa handishi. Yakanzi Ruregerero. Oho, ndakutonoitsvaga. Yakanzi ndiraunzwa apa. Baba ndokumbira Ruregerero, Ruregerero. Pandiri kudzidzira ndisanda kugona kuimba. Ndosaka ndisinganyanyi kutaura zvekuimba ndichiri kuchikoro. But song yenyu inoblessa sekuru. Amfana kutaura kuti nditi andisanda kunyatsogona. You have to have that basic mentality kuti everything big starts small. Pamuri papo patori bo. Make my mistakes and then you learn from them. It's to enjoy the vibe. Or something like that. Inoblessa song yenyu. And ndakanzwa vanhu 2 or 3 vaitotaura, and there's this other person akatombouya kwandiri akati, do you know kuti tiri my pastor kuchechi vanofarira song yako zisingaiti zvokuti patime yavanenge vakuda kuita outer call yekuvanhu kuti vatendeuke, hanzi vanowanzoti takutoigona kungati tinonzwa akairidza song iyo. Sekuru kusare zvakadaka. Ndakunoda sekuru
nogadzira zvemangwana kubasa. Bye Thank you bye. very much. Don't forget Ruregerero. Okay, Sekuru. All right, much love. Vanity. So Sekuru, do people know Yes. kuti maybe back in the days muchitanga kutanga YouTube vanhu vaitokusaizai vasingazive kuti Sekuru vachazova Sekuru veZimbabwe. I have to say this. Inini, I have to say this because I was there. I was there. When you start YouTube, I was there. Matangira mukaita, I was there. Ndichisekwa zvingaita handaisekwa ndichisekwa vanhu vachisekwa vamwe vachiti dzonzwisa tsitsi, vamwe vachiti hazvina kufita, vamwe vachiti dai wasiyana nazvo. Anongona Uncle Saints, ndozvinoitika muupenyu. There's a certain time that people would laugh at you and tell you that you're not good at this. But if you listen to them, you would stop something that you might be doing that might be contributing to your life. So whenever people say negative things about you, sit down and think about it and always keep pushing. Yes, that's very true. Right. Yes, Mzukuru. Hello. Mushe zuri maita. Ndi right unofara ere Mzukuru wangu maita. It's meter, not mitre. It's Mia. Mia Ibu. Meter. Anzi meter. It's meter. Try kuzoka futi meter. Right, Simba. Zviri sei. Ai wasando ndakonotana na Biriot manje Sekuru Biriot akasingabatika. Simba angasingabatika. Simba ndanchi. Ameno zvachiita network yangu Sekuru ndikati akumana ndiyazondudza kuti munondibata na 7 kwa kule ndikati bo ndirimo zvaku mu comment section. Nasi ndatadza kuoneka mu comment section kwa Biriot akumana. Vanofana mbondionawo. No fun. Zviri boy nakule zviri sei. Aiwa indiri boy Simba ndafara ndakuona. Naro basa. Aiwa chidi zvedu tirongodaro tiripo paSent TV ya. Totongotenda kaivhuje tombocheka kuti kosekuru nhasi vati kudiko. Satarara. Aiwa zvinoda kutendwa, ndinongoitenda support yakadaro yakanyanya. Akuti Sekuru vanogona. Because takazonatsoona kuti basa Sekuru kuti ukwanise kukokorodza mumasocial media streets ese kunzwisiseka zvinonetsa. Saka at least someone akangosummarize unoziva kuti Zimbabwe yakanaka kupi. Ukada kuenda wega manje unoswera kabhozi kuti upedze nyaya uyu neuyu at least dzakabatanidzwa ka1 dzakabhanjwa kwamwenda pachannel. Ukaona vauploada 3 mavideo zvati kutoziva kuti zvese zvaitika nhasi yauyu neuyu dzabhanjwa yauyu neuyu dzabatanidzwa. Saka within 20 minutes watopedza uzoti nhasi state yenyika, state of the nation. Hausikutombonyepa ipapo, hausikunyepa. Otherwise zvese Biriot zvokuti next time kana wakuenda kuti unongotiudza ikoko kwatinongosangana kuti makuru anhande kuya tonosangana futi. Alright, iri boss Simba. Iri bo comment section murare zvakanaka. Ndokudai mese. Vari kuzvinzwa. Iri bo kule. Ona kasi Simba nevamwe vese idzi ndauya nadzo idzi. Chitara. Sando dzenyu. Sando kusimbisa kule. Aiwa tatenge takutoda kuti takutoda kama tishidhara eseindi kule. Timu maroa tipatakuda pavideo takamaro futi. Avepo pane zvangotikanganise taifanira tatotaura nezvayo but pane pangotikanganisikei izvo zvinichazokudzai zvawo kana tapedza kugadzirisa. Musi wacho taura nyaya yema t-shirts, ama t-shirts avepo.
munotibata kule tombovapfeka wakaisusu sekuru tiri mukicheni tichibika kudai totombokwatisa kana mazondo takarova tidhara esei. Aiwa, zvinoda kutendwa muzukuru wangu. Simba iri bho sekuru, iri bho munorara muchiwana. Newe mwana wamai. Ndatenda. So what I can say is, Uncle Saint, there's a certain time in life that people will talk about you. It can either be bad things that people are saying about you. It can be good things that people are talking about you. But you have to bear in mind that if people are not talking about you, you're doing nothing in life. So which means if people are talking about you, you are doing something in life. So everything big starts small. Everything big starts small. But look at you right now. You have more than 17,000 subscribers. Who could have thought you would reach 17,000 subscribers? Nobody. But can I need in pachangu? Yes. Yes, that's the power of God. That's the power of God. I still remember you coming to my inbox, telling me, asking me to Biriot, how do you do it? I saw the eagerness to learn, the eagerness to improve. And look at you right now. And I've learned a lot from you. I've learned, wow, consistent pace. If work hard and hard work, something like that. Kushanda, unaona, plus ukaita zvinhu zvese nemoyo wose kachinja, unoita nemoyo wose, zvinofamba, zvinogona kuita sezviri kunonoka zvazvo, but zvinofamba. Those are like in like YouTube, this is my life, ndakatanga chingoti YouTube, even munhu akandibatsira ndio mumwe wacho ndiyo boy. Ndakustika maybe network yangu. Oh yeah, like I'm saying, everything big starts small, and you have to be patient. It can either be YouTube. YouTube requires patience, but not YouTube only. Everything in life requires patience. If you are patient enough, I tell you, you can be successful. You cannot just wake up and say, I want to be rich, and then you try something, then you drop it, you try another thing, but if you are consistent enough, if you work hard on that thing, if you try, make mistakes in life. It's a basic mentality that you're bound to make mistakes. But whenever you make a mistake, learn from that mistake. Improve. Something like that. Uncle saying, when it comes to YouTube, I've put too much energy on this, and I really want this to work. Every day, I'm grateful. Subscriber, like. I'm grateful. I pray to God. Thank you, God, for these people that have subscribed to my channel. I thank you, God, for these people that have watched my video. You have to be grateful for every progress that you make in life. No matter how small the progress is, be grateful for that. So, all right. Another chimwe chinhu futi chandakadzidza chimwe chandofunga kuti chaita kuti Saint TV ikure ka. No matter kuti auzive vanhu even kuvaona but the moment yavanouya pachannel vachitanga kutaura newe, try kuratidza kuti zvauri kuita zvakakukoshera newewo. Try kuvapo attention, vanhu vanoda kupiwawo attention, vanhu vanoda kudiwa. Unozwa kuti ukada unocheka mavideos andakaita pataigena masubscribers akawanda kumashure, ukada unocheka content yangu, content yezvataiisa,
zvandaitaura zvachonaka kutotsanangura kwaitondinetsa. Even myself, sometimes I feel embarrassed ndikanoona mavideos and patime yataigena ndaitotaura zvinhu zvisizvo sometimes. But one thing chandakava nacho ndanga ndisingagone in fact even now handigone kuviga the love that I have for the people who are watching. So that love manje ngaikwanise kuti munhu akatarisa aone kuti saka munhu anondikoshesa. Even ukataura zvisina kande basa rese ka achadzoka futi nekuda kwokuti unomuda. Mozadichi ambosait. Yes. Matara zvandibata pamatara kuti handigone kuviga zvandenge ndichifila pamusoro pevanhu. I expose myself. Munozoti ndinorwadziwa inini pandinonzwa vanhu vachita maZimbabwean vane kahunhu kuti munhu akada kuexpressa himself or herself vanoti avada kukecha mafeelings. Let's bear in mind that we are human beings. We make mistakes. We are human beings. We are bound to be emotional. So these days, people no longer express themselves because they are afraid to catch my feelings or something like that. You are human. You are bound to be emotional. Sometimes you have to express yourself, which means this is what I'm feeling. I'm supposed to let you know what I'm feeling. But because of that fear, people might laugh at me. People might say, or something like that. No, put that aside. Express yourself. Tell people what you want. Tell people what you want. People, there are certain things that human beings need. There are certain things that human beings need to say to other people. But they don't say it because they are afraid. They have fear inside them. But of which is the fear of the unknown. Fear, it's simple. Fear means false evidence appearing real. Put that aside. Go crazy. Tell people what you're feeling inside. Expose yourself. The moment you expose yourself, you might make a mistake. It's okay to make a mistake. You learn from those mistakes, and then you improve. For instance, if I got my videos back in the days, what is it that people are going to say? But because you've learned from a mistake, because you are making a video. Right now, there's this basic mentality that every YouTuber must have. Whenever you make, if you are making videos that you cannot watch yourself, that is not content. You must create videos that you yourself should watch. So you say like, this is good content. Unenge uri kutotaura inini. I'm the first person to like my own videos. Every first like yaonoona pavideo randaitaga ndinotogara pasi ndobva ndatanga kuona ndinoita first view panongorine munhu handisi kuda kutaura hangu nezita ihwana nemusikanzwa wekungoti ndikangouploada video anobva atotanga kutoona. But I make sure I like my own video. I put the first comment. Ndikasaisa nini comment ndiani wandoda kuti acomment. Yes. Uncle Saint. First, you have to like yourself first in order for people to like you. You have to like yourself first. For instance, I love the culture that Uncle Saint TV family have. You guys are amazing. I always read your comment section. The love people have for you, it's amazing. I admire that. In life, you have to surround yourself with people that always portray positive things in your life. If you are a person anosurrounda nevanhu vanonyeya vanhu, chitoziva kuti iwe kana usiku vanokunyeya futi. Vanokunyeya. Kana usiku vanotokunyeya. And if you are a person wekuti kana une shamwari dzako, munenge muchitaura vamwe vanhu. This is shamwari chaidzo chaidzo. You're supposed to have friends wekuti munosvika pakugara, then you talk about productive things. I once heard this person saying that ukaona mufone contact mako musina munhu wokuti kana wapererwa woti wangu ndokumbira 20 years hapana kwakuenda hapana. Saka it is what it is. Uncle Saint Joan Matsoe echichana tendai chengeta. How are you? Right, ndaisa link vazukuru vanoda kutaura. Ndinoda kuti ndaudana munhu wopedzisira ndichakuonei.
wopedzisira uya azotaura naBiriot. Okay. Pane chinhu chandofarira pamusoro pako Kevie. Yes. Kevie iwewe semunhu sedunga munhu tombomira kubasa kwako kuZim kuBiriot, right? Yes. I watch each and every single videos unoita. Ndinomaona ndakatoisa notification bell. Guys, ndoda kutobva ndatokuadvise everyone who is watching me start a subscriber ku the Biriot Zim Studios. And no subscribe ikoko. Pane chinhu one chandofarira about this young man. Kana achiita zvanenge achiita kana achitaura kana achiita okay content yake yese yaanoita yaanocreata aite zvekufungidzira kana ari pacamera. You'll be doing as if he's not in front of camera. Zoti ndikasvikawo ipapo inini pambachona ndotozvoona kuti apa ndabatwa ndazvibatisa kuti ndaita zvinhu kuoneka kuti ndiri pamberi pekamera. But Kevie kana ari pamberi pekamera he acts natural. Ameno maybe unenge wakatozvarirwa pamberi pekamera handinatoziva. That is one thing I like about you. Thank you very much. I'm taking that as a compliment. I'm taking it home. Zoti pane ndichiona video rako I always connect with you. Zvokutotika nyange ndikatadza hangu zokomenta but ndikakomenta ndinobva ndati yes, I always say I'm going to say to you, I've changed my introduction, but I love the way you always come back to me and say boom. Introduction into boom, I used to say it back in the days, but now I'm not changing. You, I love it. I know. Come to your inbox and say boom. The first thing that you say in my inbox, you always say like boom. I love it. And I'm not gonna stop for anything because zvakatonipinda. Whenever pandokuona unozoti kwandiri zvazinoreva the moment pandoona video yako ndotanga kufila energy. Wow. Pane energy ndotanga pandonzwa boom iyoyo and pane connection iripo pa introduction yako iyoyo. Pane connection yaivapo yekuti paunozouya iwewe wakutaura zvaunenge wakutaura ndaitozotsamwira pamwe pako pamwe pachona let me confess pane pandaitsamwa bhutsi waita mavideo e2 minutes 3 minutes ini ndichiri kuda kutapirwa nekunzwa kuti nyaya yakamira sei unenge watopedza. Ndichaita kuti mavideo angu akure. No. Rega ndikudze. If you check very well, I used to do my videos akareba. Kana ukambocheka ndaita my videos akareba ekuma 6, 7, 8 minutes. Azina kuipa. But we should consider also hama dzedu dzinenge dzichiona. Vamwe vanenge vanozoti some people vanosacrifice kutenga data each and every single day kuti aone kuti Biriot wataura kuti kudii. So usavawestere data vanhu vakadaro. Ngativaconsider ngaanzwe nyaya yasvika ichipera. So mavideo indakatokopawo kwauri, so kana wakuda kuenda kumavideo inda kuseta maximum ndoda kutry kuita video maximum kana zvatorema nyaya yacho yanetsa 5 minutes handidudarika, but ma 2.5 3 minutes are right. Unoona kuitira kuti unopinda pavideo ina 1% ndakatsurwa nevazukuru vangu vakanditarisa ivavo. Ndaiva munhu wekuti ndaidhodza, ndaimbotitenderera ndichitenderera nhoroondo zvaitondinetsawo ipopa. Asi ndakazozonza aiwa sekuru data shuwa ndakabva ndaona kuzvishuwawo data rine ichipera, so ndangoti ndikapinda ndoita fast ndototi panyaya yangu ndotosiyana nayo. Okay. Chokwadi ichocho. Muzachi, I'm always gonna say this. To whoever is watching,
If you have anything in life that you want to do, don't procrastinate. Usaverengera. Usatanza ndina enough resources. Although inside your heart you might be saying, Kuti, I'm waiting for God's time. Yes, that's true. Wait for God's time because God's time is the best. But if you feel like I don't have enough resources, but I'm supposed to do this, Wangu, you don't have to have enough resources to start doing what you love in life. I'm gonna give myself as an example. There was a time the phone yangu nini, I would use battery, the power bank, per phone. Yes, per phone cheche, and I would use battery power bank so that I can make a video and upload. There was that time. But now, because I've been patient enough, things are starting to change. Because I've put God as my manager, things are starting to change. Things are starting to move in my own way. So in life, everything takes time. And you have to bear in mind that impossible is the word found in the dictionary of fools. You have to bear in mind that no dream is too big and no dreamer is too small. Because in life, there is no greater satisfaction than that of hard work finally paying off. It might be either you want to venture into farming, you want to make music, you want to get a huku or goat farming. Do it. Although it's gonna take time, everything in life takes time. But chese chinotora time. That's very step true. by step. All right. Step by Yes. Yes. Right. Tichipedzisa ndoda kuti mutipe mutipe three advice. Okay. Three advice amtatipa in 2.5 minutes. All right. First advice ndoda kuti mutipe academically. All right. The munhu ari kufunda. So first advice should be academically. Second advice ngaive iri YouTube. And then third advice ngaive iri general. All right. So the first advice that I would give as an academic student or something that is still at school is that if you're watching this video and you have a degree, or you might say that I'm educated, don't wait or look for employment. Create your own employment. Use the knowledge that you have acquired at school and implement that in trying to create your own employment. Because I tell you, we are living in Zimbabwe, or wherever you are in Zimbabwe, the kind of world that we are living in right now, it requires someone to create their own opportunity. Then, in a YouTube advice that I would give to people is that if you are a YouTuber, don't say that I don't have a good phone or a good camera to make videos. Nah, use what you have. Use what you have. Don't wait to have enough resources to actually start YouTube and say, I don't have enough resources. Nah, don't stop. Keep on pushing and be consistent. Pray, be consistent, and connect with other YouTubers. And I tell you, you'll be a successful YouTuber. Then the third advice that I would give, a general advice to all of you, to whoever who is watching me right now, I want to tell you that don't be a person who is always negative about other people. Be positive. Fara, be positive. Tell them, if tell them that you're looking great. Those comments, I tell you, they can change your life. Whenever you be positive in life. Are you okay? But take a moment and look at them and say, are you okay? They would open up to you. Don't be a person who always speak bad things about other people. Speak positive things about other people. And I tell you, God will bless you. I tell you, everything will change. Even if things doesn't change for you, but be a good person. And I tell you, life will be worth living. And I think that's all I had to say, I guess. But I just want to say, I appreciate people who are going to subscribe to my YouTube channel. I promise you, I'm not going to disappoint you. And please, your opinions matter to me. And I'm looking forward to connect with you people. And thank you very much. Thank you, Tendai Chengeta. Thank you very much. I appreciate you. So whoever who have already subscribed to my YouTube channel,
I just want to say from the bottom of my heart, God bless you. You know, don't take things like God bless you for granted. Those things, never. God bless you to whoever is going to watch my videos, to whoever is going to subscribe to my YouTube channel, to whoever have already subscribed. So, Uncle, I think that's all I have. Right. Thank you very much. I think this is our last show. I think this is our last show Thank you at very much. Chit. And also, I think this is the last video I'm doing and Chit put my videos. Oh, you're going to be busy. Not as such. It's very sad for me to be announcing this, but we've been striked enough to be grounded. A copyright strike. Mm. Ah, so sorry. I'm so sorry. So, Vazukuru, I think this is the last video I'm doing. Nikakwanisa kana nishirine mkana. Maybe I'm going to upload the last video soon after this show. Tangamangwana, I don't think our channel will be available. Oh, so sad. Doctor name messages achona ndoto tunaopana. Ndo pandanda mbobuda ndachitofonero. So sad. I'm really sorry to disappoint. Channel yedu iri kuvharwa nhasi. But if you tried to talk to them, so sad. So it's okay. Such is life. You know, sometimes in life we zinoitika for a reason. Yes. Zinoitika for a reason. I understand. And this is the last. I will just try to. I'll just try to do the last video. Channel start up this way. I don't think it one change what you wanna. Because already I'm having messages. Let me try. Mawan. This is the, I don't know if people can see. This is the email. Hey. So how long are they going to close the channel? I think for good. Because my messages are showing yari. Hey. I'm so sorry. You know, I love. You know, I love YouTube. Not that I love YouTube. I love the people I've met on YouTube. I love a lot of people, and we still on YouTube. You know, it's great. And we have been working, trying to build this channel day in, day out. Yes, I know. And it's only 5 months I've been doing this. Yes. And some of the things I've done a lot of mistakes. I've done a lot of mistakes because of inexperience. I've done a lot of mistakes of inexperience. So sometimes we pay for our mistakes. We pay for our mistakes. No matter how big wangawavaka kufika pati, kana plan yemba isiri iyo, kana plan yemba ikanzi yatokanganisika pa foundation, chero manga matopedza matoisa matiles, imba inonzi ngaiwire pasi. My mistakes that nekaita. So what I'm going to do a video about this soon after
just now kangopedza this live stream, I'm going to do a video. So, Vanenge vakwanisa kuiona vanenge vakwanisa kuiona. So what if you could create another YouTube channel? You already have a big audience. You have connections with other YouTubers. I know I'm still small, and we have led this cara, but a lot of people will vie for you. If you could create another YouTube channel, I mean, as YouTubers from here, Zimbabwe, we could choose a day that would create a video and have one of us urging our subscribers to come and subscribe to you. And I promise you, with God's grace, I think your channel would go back. It's a suggestion, and maybe you have another idea, but I'm looking forward to your idea. To be honest, those days I'm really confused because things were so weird. Yes, I know. So even now I'm still confused. So let's say you think about it, you need time because you have invested a lot of time in this, truth be told. And it's gonna take time for you to actually recover because the way you had connected with the people is amazing. Maybe you don't see it, but you have changed a lot of lives. And I tell you, and that's the truth. So I want you to think about it, and with time you get back to us as YouTubers, as your fellow YouTubers, and I tell you, you rise again. Because I know everything that is big, people will fight it. People will fight it. They are trying to bring you down, but the wound of one is the wound of four. We are here for you. If you need anything, with the way we can help, we can help. For now, you are not supposed to make rash decisions or anything. Take your time and think about it. And if you come with a final decision, we are all your audience. We are watching. We will support you. You will see the kind of love that people have for you. It's big. Yeah. Don't worry, everything is gonna be fine. We are your people. We are your people. You will see. You will see. I tell you, this is the time. Everything works for the better. This is the time that you will see that people have love for you. If you could, we have the only option that we're going to have is to create another YouTube. But once you create that YouTube channel with all your heart, and saying, I'm starting over again, I tell you, overnight. There was Uncle Saint. Uncle Saint, you've created a reputation. And we are your audience. We will always be there for you. And you will see. Yeah, zvinowanikwa such is life muupenyu. Pane chinhu chandatodzidza ipapapa, ndatodzidza zvakawanda within a short period of time. Yes. Ndatodzidza zvakawanda. Channel yanga ichikura zvakanyanyisa nespeed sometimes yekuti yes, nekudzidzawo kwandanga ndichiri kuita ka. Everything happens for a reason. Everything happens for a reason. So I'm so sorry. I'm sorry kwamuri nekuti this is supposed to be your show. No, it's okay. No, it's okay. No.
We are one. Alright, Dude of one is one. vari kubvunza kuti zvadi Saint TV iri kuvharwa zukuru. This is the last day patiri kuita. Tanga mangwana maybe mukacheka paYouTube mugona kusaiona. Receive strike enough to close the channel. So it might happen with chitopedza video stream kana Okay, yeah. I don't know. So I'm going to do a video. I'm going to do a video and explain what is happening over the channel. So for now, thanks very much for all your unwavering support. Guys, let's go. And it's no subscriber for Biriot Zim Studios. And it's no subscribe. And it's no like no is a comment. And it is no a video or a comment. It's all like and also let's share. Danganti check a channel yane 1,700. Yes. Yes, so consult by tomorrow channel in the 2,000. I will be so glad. So let's share. Let's share nevamwe va zukuru and it's no share nevamwe. In Chito Bopanap, I'm going to share nevamwe. So batadi supporter Biriot Zim Studio. Yes. Thank you. Right. Thank you very much, Mzukuru, for coming. Thank you for all the advice. Our tip, academically, in general, YouTube. Yes. Thank you very much, Uncle Saint. Thank you so much. Thank you so much. So, Vazukuru, there's a video which is coming. Dokumbro tomorrow video randruda kuita. Ndichikuudza kuti zvakamira sei. We've just received my strike. I've done a lot of mistakes, which I'm going to explain at the following video. And it is. So thank you very much. Now, Uncle said the only Zimbabwean uncle, much love.